Mafuta kukura. Mukani nyima nyama. Gimana baraji? Grup aku. Udah grup aku. Revanoi. Wah, grup Revanoi. Aku di kana. Takwenda kulewa mat. Nakandithandani saka mchikembi chenyu. Mukandidzinga mukandithandanisa ruviri pano. Muchinidzinga mchikembi chenyu chino ichi. Wangarichi. Ndakaya ndiri zizi. Munoti ndigare kupi ndinototeera ka. Ndorega kuteera nyama. Modati ndirarame nei. Ezvinezvi ana kumesa kuri kusvava kuri kusva. Makumbo chete ndo asara akazvimba. Saka murati nyama yangu kana moipedza. Ndodya nyama yakaonda. Murati ndikotodya nyama yakaonda. Munanditsiriko hasha imi. Yo magresi. Hasha imi. Murarame nei kupano. Kana mane nyima nyama. Munyangira usiku apa. Kuchakita nyama 15 years. Nyama yangu kusimba kufuta kufuta so. Kuzimba ujaji. Ngita mafuta kukora. Tazama isuta kora ni nyima nyama.
Izvezvi kunatanga